Yamakadai kuteerera panguva dzino ndiyo channel yenyu inonzi Kulian TV apo patinokupai ma-updates nau nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika. Nhasi ndiri kunzwa kuda kupinda mune nyaya dzacho kuti timboonesana kuti zvakamira sei zviri kuitika panapa. Dzimwe dzacho dzinodzoka dzotiremera nyaya idzi dzakurisa, nyaya idzi dzakura. Anyway, asi hapana zvekutingazviita rega tipinde munyaya dzevanhu. Nyaya ndikutambira panapa iyi. Maybe chinomona. Alright. Ngeregedzai tiregedze kutangira pana maybe chinomona. The ZANU-PF party is mourning the sudden passing of Comrade Susan Vera Chirenje, the director of gender and culture at party headquarters, who died on Monday evening at her home in Budiriro 1 after a 30-year career as a staff member, councillor and central committee member. Her death follows her role in coordinating a ZANU-PF National Women's League trip to Chimoyo and Nyadzonya shrines in Mozambique during the Heroes Day holiday. During the shrine tour, 2 local women allegedly possessed by spirits delivered critical messages regarding the state of the nation to top party officials including Monica Mchangwa and Mobile Chinomona. The spirits claimed the populace is ruled by fear and expressed anger over the country's situation, citing a recent Kariba national disaster as a sign of spiritual displeasure. Comrade Vera, in her role as a cultural leader, intercepted the possessed women, defending the government and praising current leadership efforts, arguing that the nation was being fixed. She further argued that CAP 3 was good for the country and has been signed into law for the betterment of the country. The spirits, however, rejected these defenses and challenged her on issues concerning the majority of the population who are wallowing in abject poverty. Following the encounter, the Women's League returned to Zimbabwe, where Comrade Vera reportedly died suddenly on her sofa while watching television. Her death has added a dramatic, unexpected turn to the events of the high-profile expedition she organized. Akomana. Okay, by the way, this information is coming from Baskoro News. Big up Baskoro. Shout out to Baskoro News wherever you are. Baskoro. Baskoro to the fullest. So guys, maybe chinomona wacho manje kuti ungachamu dzasvika kashoko. Yes, Monica Mchangwa, she's just there. Kana zikanzi nyaya dzacho zvirikuzodedza Monica Mchangwa urikubura rikaripo atozongopindira kune zimkomana rakerere nembiri yekunze rinongomwa whisky. Something yokuti it's not a big deal, but if we were to talk about masoba sense and maybe chinomona, yeah, she's nowhere to be found. Achatobatike nyaya dzacho dzakutopisa. Kudi, because they know manje kuti kuona nyaya dzanetsa dzanzi mweya yakuchitanga kusumuka kunana nyaya dzona nyaya chimoyo muchida mboenda muchinoita dhirirechi kunana nyaya dzona chimoyo kunoita sei? Because you know one thing, inini chandinonyatsoziva chandaudzwa nemakomrades ati one day izve so makomrades mazhinji vakangonofa vari mumashallow graves. Amanaka vakanyatsofira chinhu ichi chaizvo. And then the next thing obvazongonzwa vamwe vatoya zvavo nedhiri rekusainwa kwaSmith nevarungu rekudzitira kubudisa mujeri anonzi ani mudhara uyo Ndabadingi Stole, Robert Mugabe nerimwe nevamwe vanhu vangawanawo leadership yavo vakatobuda imomo vatori nayo leadership iyoyo vakatoonesana vakatobuda vakanzi nyaradza hondo. Then the next thing ana Solomon Mjuru vakanzi vakatanga kungouraya vanhu macomrades, you know, it's on record. You can check it out. So after everything zvese and then wobva watoenda ikoko zvako ngoro comrade wewe unongochiti uri kuleader uri pamberi tokuti aiwa
iwe zvinhu zvese zviri kufamba Cap3 akatosainwa navanhu zvinhu zviri akomana makomberedzi akatsamwa unoziva kuti kuna vanhu izvezvi ndataura vanhu vakawanda vari kutaura vakanyatsoirwa hondo ichezvizvezvi hakuna kana hwana ari kusekerera zvinhu zvese zviri kuitika and iwongori kungoti pesu uchifunga kuti zvinokuperera mushe. Hai anyway ndingazonge ndanyanya kutaurisa mhuri yeZimbabwe muchandiregerawo kutaura ndokubasa asi situation dziri kuitika ma1 regai timbopinda panapa. Ndanzwa vazhinji vachipa chichemo chakakurisa kwazvo kuti muri kuita henyu basa asi pane vakuru vatagarisa tisingatanzwa vari kupi. Ndikatayo don't worry regedzai ndingoseta order yacho nguva iripo. Saka toda kuti mugare mangovanzwa kuti vakamira sei nemaupdates avo ekubako ikokoko vanenge vari. Handiti nemucheka mutsvuku wacho ikokoko ndikatinzwa kuti vari kuti kudiko muzukuru wambuya nehando. Ndofunga maakuziva inzwi vazukuru wambuya nehanda kuti akutaura ndiani. Ndini Dr. D. Ndoda kutaura imwe nhau inoburisa misodzi inonzi satsisi inorwadza nyika yese yeZimbabwe. But nhau iyi yakananga hurumende yaEmerson Mnangagwa. Ndokuti handiri kuno ndabata mucheka wangu mutema nechimbonema asi kuruka kuvi ndasvika pekuti ndakuenda kumagumo. Remember ndakati handisi n'anga, handishoperi, handina svikiro. Ndiri muzukuru wambuya nehanda semi tese tiri vazukuru vane vambuya nehanda. Please ndapota ndakataura kuti Mnangagwa haatorerwi nyika iyo yeZimbabwe sekeke riri mupuleti. Hamudi kundinzwa? Hamudi kundinzwa? Tarisai muone Mnangagwa ari kuenda hamene kunoatenda, hamene zvaangaita aenda kubvanzura, hamene ikoko. Kwadi kuenda kwakanyura chikepe kuKariba. Misodzi yevanhu vese vazukuru vambuya nehanda iri kuchema kuti zvakafamba sei. Ndati handisi kutaura zvehondo, ndiri kutaura zvehurumende yaMnangagwa yakaora. Asi hamudi kundinzwa. Ndiri pano pabako pangu ndakati ngavandisesha vandibate, asi vanondibata vachamhanya chimwe singamboiti. And plus vachamhanya vasati vambondibata futi, vachamhanya vasina kundibata. Ndaakuchitaura zvechokwadi manje, vachamhanya. Kwaya ndichiti vachamhanya futi ndedzedu. Ndini Dr. D futi ndedzedu vachamhanya. Nduzive kuti zvechokwadi ini ndakaona madisaster akawanda ndiri kuhondoko. Nhau dzacho hadziperi. Why? Asina kugadziriswa. Ndakaenda kuchimwoyo ini Dr. D. Hapana nguva ipapa, hapana mazuva kana kuti kana mwedzi. Ndaona guva riri kubuda ropa kwakavigwa makomoredzi uko. Handifiridi. Vacho vangoti tutore. Asi chovatora sei? Iye mutungamiriri wenyika ari kutowedzera kuti vamwe ngavafe. Imi mundikwanira vanhu imi vazukuru vambuya nehanda. Inozokuramba ndichitaura ka handichadi. Asi ndada kumbokusiyirai shura. Chikepe chadonha. Imoni ndawo kuti mbuya nehanda angafa kaviri. Kusungirirwa pamuti.
onyura zvemumvura. Musandipengera. But remember, ndakati ini handisi nyanga, handishoperi, handina svikiro. Asi ndiri kutaura ndiri pano pandiri panapa, ndakakutaura kuti ndine makarwe chii zvese. Hapana chisipo pandiri pano, mashato, nyuchi zvese zviripo panapa. Ndakubuda mubako zvese zvotonhora, kondobuda ndichienda kupi? Nechando chiri kwechochi totodzoka mubako mangu ndodzirwa. Nyaya yangu ndeyekuti muri kuzviona kamega ka zviri kuitwa nehurumende yaEmmerson Mnangagwa. Izuro rinapa ndakataura kuti kochikopeya chachochi ndiani kumuridzi wacho? Ndiye hani zvinhu zvezuva ndakusvika pakaipa manje. Ndakati ndiri muzukuru wani wambuya Nehanda, tese tiri vazukuru wani vambuya Nehanda, asi takasiyana. Vamaunofuridziwa nemweya mbuya Nehanda, umachiro wamambama neruoko rwambuya Nehanda. Ini ndinofuridziwa ndini ndinotaura Dr. D. Saka ndada kuchikupai manzwi ekupedzisira. Chekutanga ndakati Zimbabwe takaitora nepfuti. Zvichireva kuti tinoitorazve nepfuti. Ndakuisa mashoko kuna Mnangagwa ndeyekuti mapindire awakaita ndo mabudire auchaita. Ndini ndiri kutaura. Remember, ndakataura kuti please vazukuru vambuya Nehanda, musanetseka nezvemapato izvi. Musanetseka nezvekuti patinoita madhemo. Vazukuru vambuya Nehanda, nyorai pamakadhibhokisi penyu zvikwangwani. Vana tapererwa tanyura. Motora zvikwangwani zvenyu kukembi dzemasoja. Masoja ndeedu kani, anda mbuya Nehanda. Kungonovarakidza chero kuti tapererwa saka toita sei. Tarisai zviri kuita nyika izvi. Ini kuchema kwevazukuru vambuya Nehanda vanoenda kumasoja, ndo varidzi vakabata nyika, noti Mnangagwa. Ndikutokutaurirai today. Zvemadhemo ini handisi kukurambidzai kuti regai kuita madhemo enyu, itai. Of course majarinawo handi chimwa chongodawo chonaka, majarina anakirwawo. Yatosi tongoti kudai toast bread. Zvemadhemo. Asi indi kuda kuti vanhu haizi dhemo. Kufamba henyu vanhu tichienda kumabarracks. Same time bharaki rimwe nerimwe rine vanhu vari kuenda nemaplakazi ekuti vana vedu, vazukuru vambuya Nehanda, vana vatakazvara, murega here tichidai. Ndotokudza hakuna meseji inodarika ipapo. Ndini ndiri kutaura Dr. D. Yese maungati kwanzi kuda kamudhara. Yese ndiri kamudhara, asi ndiri kamudhara beta. Apa ndivanzi. Asi kanda kusvika panyaya iyi ndokutaurira kune vazukuru vambuya Nehanda, chenjedzo. Nyorai zvimabhokisi zvenyu, zvimapurasitiki zvenyu, nyorai, takurai makananga kukembi yemaporisa, yemasoja, noti maporisa. Ene muporisa asviki ikoko? No. It's a soldier to soldier. Macitizens muri masoja, moenda futi kune mamwe masoja, mavaratidza. Mutsauko ndeyekuti aya masoja ane pfuti, imi hamuna pfuti.
apa munoenda hapana musozva anobatira munhu ari kuuya nechichemo chake kumubatira futi never. Anenge ada kumirira kuti vari kuda kuti chii. Motaura chete mashoko andiri kutaura mashoko mashomanene haatuki haite sei. Vana tonyura here makatarisa sekunyura kwaita chikepe chechi chokaripa makatarisa. Chitibatsirai vana, ndimi varidzi venyika, ndakuti ndimi mune pfuti. Isu tapererwa, tangosara nekutaura nemuromo chete, chekuita hatisina. Ndokutendai vazukuru vangu Banyanda, asi mashoko aya chimabatisisai. Ndini ndiri kutaura, ndakuti taneta nekutambiwa masitairi. Vana vedu ivava, vazukuru vangu ava, vari mumakembe, vari mumabharaks, ndo varidzi venyika. Asi vanoda kuti vaone kuchema kwenyu. Ndini ndiri kutaura, hapana chandiri kupanzirai. Ende hapana zvezvi zvanichazotaura zvinodarika ipapa. Handisi kurambidza kuti vanhu vanoda kuita zvimapato-pato pachavo ngavaite. Asi nyaya iri panyanga ndeyekuti vanhu fambai, endai kumabharaki. Muchavanza kuchiti zvichemo zvenyu ndezve, movataurira kuti tofa here, tonyura here makatarisa. Musapinda mumayadhi mavo. Kwamunenge muri ikoko achauya umwe anoda kuzwa kuti vanhu havari kudei. Mandizisa vazukuru vangu Banyanda, ndapererwa. Asika chiitai sekuti ndati inini handisinganga handishoperi, handina svikiro. Asi mweya wandiri kutaura iwe ndio mweya chaiwo chaiwo. Vasingadi kubvuma hameno, asi vanotedzera vakatedzera zvandiri kutaura izvozvika, ndio mweya chaiwo chaiwo unosunungura Zimbabwe. Because Zimbabwe inosunungurwa nechi? Nepfuti. Takaisunungura nechi? Nepfuti. Tanzwanana.